pamusoro tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa tsika dzavatema. Muchirongwa chanhasi toda kukurukura nhaurwa yekunyepera kubudirwa, nhaurwa yekunyepera kuva nemudzimu, nhaurwa yekunyepera kuti uri mugarwe. Pane masinarios anokwana kuti matatu atinoona vanhu vanogona kunyepera kubudirwa. Scenario yokutanga ndeye munhu anenge asina kana mudzimu zvachose, asi onyepera kubudirwa kana kunyepera kuva mugarwe. Scenario number 2 ndeye munhu akatenga mudzimu. Scenario number 3 ndeye munhu anenge ane mudzimu asi anomboita nguva dzaanogona kumbonyepera kubudirwa. Saka toda kuti tibate mascenarios aya tione kuti tingachenjera sei kana kuti tingangwarira sei mascenarios matatu atogona kusanganisana nawo mukati mekurarama. Handei pascenario yokutanga yemunhu anenge asina mudzimu asi iye achinyepera kubudirwa. Panhaurwa iyi chatinonyanya kuona kana munhu asina mudzimu, munhu iyeye always tries very hard to convince vanhu kuti ane mudzimu. He or she is always trying to convince vanhu very hard kuti ane mudzimu. Angava anozama kupfeka zvinhu zvinoita kuti imi mufungire kuti ane mudzimu. Tinozviziva kune marudzi anopfeka zvinhu zvematare chero vachifamba, asi parudzi rwedu rwechishona kashoma kuti uone munhu akapfeka zvese zvematare. Hongu munhu anogona sachuma, hongu munhu anogona kupfeka chino neicho muruoko, hongu munhu anogona kuva nenhekwe yake nezvimwe zvakadaro zvinogona kutaridza kuti munhu uyu ane vakuru vari paari. Asi ukazoona munhu onyanyisa zviya zvekuti chero muri mukufamba, chero muri munharaunda, munhu achingobva kwabva achingosvika munobvunzana kuti ko munhu uyu anomboita nezvei. Trying very hard pazvinhu zvese to convince people kuti ane mudzimu. Mabatiro anenge achizviita, he or she is always trying very hard to convince people kuti ane mudzimu. Zvimwe zvacho zvinozova so awkward zvokuti munhu haachafiti musociety. Ndinogara ndichitaura nevazukuru vangu kuti kuva mugarwe it does not mean kuti haufaniri kufita musociety, kutova a social outcast nemhaka yekuti munhu wanzi une mudzimu. Zvimwe zvacho zvinozoita kuti vanhu vadhaute kuti munhu uyu achitiwa nemudzimu here, sei ari kuda kunyanya kufoseredza kudai kuti isu tibhilivhe kana kuti titende kuti ane mudzimu nemaitiro anenge achiita. Hongu tinozviziva kune vanhu vanodzvova nemhaka yekuti vane vakuru vari pavari, asi kune vamwe vanozodzvova zviri extraordinary yokuti haugoni kuita 2 minutes kana a minute naye asina kudzvova. Hongu zvimwe zvine mudzimu mukati, asi zvimwe unotoona kuti uku kwava kuda kukonvinza vanhu kuti vanhu vati munhu uyu ane zviri paari. Zvinogona kuitika kuti unenge une vakuru vanenge vari pauri vanogona kukonzera kuti uite mumwe muitiro unongotaridza kuti pane vakuru vari pauri, asi vakuru vazhinji vandinoziva vanenge vari pavanhu, vakuru vanenge vakadzikama. Hatina mudzimu wokuti kana munhu ukangobatwa kana musoro chero kuri kuchechi mudzimu wotobuda, kana pakadai mudzimu wotobuda, kana zvikaita so mudzimu wotobuda, nezvimwe zvinhu zvisina nhando wotoona zvanzi mudzimu wangu wakabva wabuda. Zvimwe is trying to convince people very hard. Vakuru vandoyasoziva ini kana vakuru vakagara, vakuru vakadzikama, zvekuti unogona kusatofunga kuti munhu uyu ane vakuru vari paari. Nokuti dare revakuru randinoziva inini idare rinenge rakadzikama, kwete dare rokuda kuti pese pese zvingonzi musamudaro ane vakuru vari paari, kana kuti izvi zvanoita izvi inhaurwa yekuti ane mudzimu uri paari. Vakuru vanenge vakadzikama. Handei kune munhu akadaro zvekare kana achinge ozobudirwa
toti mumusha maitwa dare mabikwa doro achinge achizobudirwa iye asina kana mudzimu asi achinyepedzera. Munhu akadero kazhinji zhinji anotaura zvinhu zviri very general, haatauri zvinhu zviri specific. Nivo vanhu vatinoona kazhinji mukati mematare, mukati memusha achingoti muno mune munhu anoshina, muno mune munhu anoshereketa, muno mune munhu anoroya. Handizvo zvinoita mudzimu uri kubata dare mukati memusha. Kana mudzimu uchinge uchibata dare mukati memusha, mudzimu unonyatsotaura kuti iwe nhingi uri kundikandira fodya uchida kunditenga, iwe nhingi wakazoenda kun'anga yechimukadzi iri kure nenzvimbo kati iri kure kure, ukanopuwa zvakati ukauya ukacherera pakati, tikaenda mukati memba yako mune chakati chinowanikwa chiri pakati. Kana mune nharo, varume sumukai nemurume uyu muende naye mumba make, kati sumukai nemukadzi uyu muende naye mumba make, pakati muchaona pane zvakati, kati pakati pakachererwa chakati. Mudzimu unenge uchibata matare omusha unobuda uri mukati memusha haungotauri zvinhu zviri general zvekukonanisa vanhu, usingatauri zvinhu zviri specific. Asi kuva specific kwacho haasi just ma-accusations anoitwa pasina zvimwe zvinhu zvamunobata kuti this accusation iyi ndeyechokwadi, zvongonzi nhingi unoroya, kati nhingi wakanoromba, pasina zvinhu zvinobatika, pasina zvinhu zvamunogona kunonzi indai pakati mugonozviwana zvinhu izvozvo. Panenge pane umbowo unokwanisa kuti convincing beyond reasonable doubt kuti zvataurwa navasekuru izvi ndezvechokwadi. Zvekare munhu anonyepera kubudirwa iye asina kana mudzimu, kazhinji munhu iyeye haadi kubvunzwa. Mudzimu iwoyo haudi kubvunzwa zvakawanda. Kana uchinge wabuda unongoda kunokasira kuti ndakuenda usina kumbobvunzwa. Kazhinji mudzimu wakadero mudzimu pamwe wokunyepera zvekuti munhu doesn't want to be held accountable. Nokuti vanhu vanobvunza kuti sekuru zvakati zvichafamba sei, vachida kuona kuti zvochokwadi mudzimu uyu uchataura nemo here, kuti sekuru mwana wenyu akadai zvinonobuda here. Vanenge vachida kuziva kuti mudzimu uyu ndewechokwadi here, uchataura zvechokwadi here, kuti zvinhu zvichafamba zvakadai, kuti vati mudzimu uyu ndewechokwadi. Kana kubvunzwa zvimwe zvinhu zvemhuri nenhoroondo yemhuri kuti vanhu vabate chokwadi kuti mudzimu uyu ndewechokwadi here. Hazvirevi kuti vanhu vese vakaita exhibit zvandataura izvi zvakutoreva kuti mudzimu uyo hausi wechokwadi, asi tiri kuti kazhinji kacho ndizvo zvinotitaridza kuti mudzimu uyu pane question mark. Asi zvimwe zvacho ndataura sokuti munhu anogona kungodzovawo zviri natural, asi kuriko zvekare kwatinozoona kuti kudzova uko kwakuda kungotishidzira kana kuti kwakuda kungoti titende kuti pane vakuru vari apa. Zvimwe zvinhu izvi zvinobva zvabatana, we don't take them in isolation kuti munhu akangoita chinhu chimwe chete chandataura apa tototi mudzimu uyu hausi wechokwadi. Asi zvinhu izvi zvinogona kufamba zviri zvinhu zvinenge zvichiitwa pamwe chete, kuti munhu uyo ari kungodzova anongoita zvimwe zvinhu zviri extraordinary. Kana mudzimu wacho wabuda haudi kubvunzwa, hautauri zvinhu zviri specific. Mudzimu wacho pamwe unoda kungopa ma-threats kwete ma-warnings, asi ma-threats handinzaro ini ndakazvazodai iwe muzukuru zvakazoti zviri zvema-threats zvega. Tati vakuru vanobuda vakadzikama nekuti vanenge vachiziva kuti vane vazukuru vavo. Handei to the other scenario yemunhu anonzi akatenga mudzimu. Munhu anonzi akatenga mudzimu tiri kuti zvakare anobudirwa zvekunyepera. Munhu anonzi akatenga mudzimu, kunombonzi kutenga mudzimu kuita sei? Rega titsanangure ipapo nhaurwa yekuti munhu anotenga mudzimu. Kana munhu achinge atenga mudzimu kana kubvuta mudzimu, hazvirevi kuti mudzimu iwoyo uchabuda paari. Asi zvinoitika pane zvekuti lese tine mudzimu kati memusha zvaizikanwa kuti sekuru vairapa, vanhu vazhinji vari kuda kurapawo, mumwe munhu oda kubvuta urapi huya. Chinorapa tinozviziva kuti mashavi. Saka kana mudzimu kana ukakwevewa kana kudhonzwa nemashavi anobva atevera ikoko.
asi mudzimu uya hausviki uchinobuda paya. Kana munhu achinge aenda kun'anga kunotenga mudzimu, kunonzi kutenga mudzimu, akanokweva kana kubvuta mudzimu, zvinonzi muri kubvutirana mudzimu. Munhu anokwanisa kubvuta mudzimu kana kukweva mudzimu nemushonga, asi paari panozogadzwa mhepo ndokazhinji zhinji. Paari panozogadzwa mumwe mweya usiri mweya wasekuru vaya, kuti unge uchibuda uchiita matare. Asi mashavi anenge ari kushanda, mashavi aya anenge akatevera sekuru. Saka mudzimu unokwanisa kukwevewa wouya pandiri, asi hausviki uchibuda. Hakuna mudzimu uye kashoma shoma kuti mudzimu ugobuda pausingadi uchitoita matare. Nemhaka yokuti mudzimu takati unobva watorongerwa zvimwe zvaunenge warongerwa kubva kumatare ari kumusoro kumatenga. So to cover up that situation yokuti wakweva mudzimu asi mudzimu uyo hausviki uchinobuda, munhu anozotengawo neimwe mhepo, munhu anozopiwawo neimwe mhepo. Mhepo iyoyo inozobuda ichitaura sasekuru, ichitoti ndosekuru vaya, pamwe yakadzidziswa zita ravasekuru vaya. Asi mhepo iyi inenge ine zvimwe zvizhinji zvaisingazivi zvenhoroondo yemhuri, zvokuti kana ikaendwa nayo mberi mhepo iyi pane zvaisingazivi. Inogona kusaziva kuti ko anodira doro, anogwadamira doro ndiani. Kana tine bhuru ruda kudirwa, anodira bhuru iroro ndiani. Inogona kusaziva zvimwe zvinhu zviri very specific zvinenge zvichizikanwa pamwe nevakuru. Ndosaka zvekare vakuru vachibvunzirisa zvakanyanya, vachibvunza zvakanyanya kana mudzimu uchinge wabuda, nekuti vakuru havadi kuombereswa mhepo. Vanozviziva kuti vanokwanisa kuombereswa mhepo dzisina kumira zvakanaka nevanhu vanenge vanotenga mhepo dzisina kumira zvakanaka vachiti mudzimu. Ndosaka zvichinzi mudzimu kana uchinge wabuda ngaupe nhoroondo iri beyond reasonable doubt. Vakuru kana varipo vanonyatsoziva kubvunza zvekuti kana uri mweya kana mhepo yakanotengwa, vakuru vanozviona kuti ava havasasekuru ava, iyi imhepo yakanotengwa. Chero hazvo munhu akakweva mudzimu, asi iyi imhepo inenge yakatengwa. Havaombereri mudzimu iwoyo nekuti vanenge vachizviona. Saka munhu anokwanisa kukweva mudzimu, asi mudzimu hausviki uchinobuda. Anobva azotenga neimwe mhepo pamusoro inozobuda ichiita saasekuru. Saka mukati memhuri munokwanisa kuomberera mhepo muchiti mudzimu kana mukasangwara mukati mekurarama. Mhepo iyoyo ichitobuda ichitoita saasekuru. Saka zvinoda kunyatsoziva mukati mekurarama. Mhepo dzizhinji zhinji, kana munhu atenga mhepo, ndiye munhu anoita mudzimu unopedza vanhu mukati medzinza. Ndiye munhu anoita machira anopedza vanhu mukati medzinza. Ndiye munhu anenge ane ropa mukati medzinza. Mozonzi aiwa machira enyu haana kumira zvakanaka, machira asekuru. Hongo akatengerwa vasekuru, asi asekuru havasiwo vari kubuda. Pane mhepo imwe iri kubuda. Mhepo dzakadaro dzinenge dzakangofanana nengozi, dzinopedza mhore. Handei palast situation yemunhu ane mudzimu asi anombonyepera kubudirwa. Zvinoitwa nevarume, zvinoitwa nevakadzi. Vakadzi kazhinji zhinji vanozviita mukati medzimba ino. Tinozviona mukati medzimba umu, vakadzi vanogona kunyepera kubudirwa, asi iye ane mudzimu, ana mbuya vari paari, ana sekuru vari paari, asi poitika chimwe chiitiko unomuona achinyepera kubudirwa, kuda kuvhundutsira pamwe murume, kuda kunzi ini aiwa apa murume wanditadzira ndidaro, vasekuru havanzaro. Vasekuru havanzaro, ivo vakatenda kunyengwa, vakatenda kutoroorwa, vakatenda kupinda mumusha mevanhu. Vasekuru vangu ine havanzaro, vasekuru vangu mazwana havasi kuda zvebonde. Vakambonyengerwei kana vasingachadi zvebonde? Vakambonyengerwei? Ndati chero vasekuru, chero ana mbuya vakadzikama, ngatisanyepera mudzimu kuti aiwa ini handinzaro mudzimu wangu. Kana vari varume muri mukati mematare emusha, akaona kuti point yake haichaiti kana pane zvaaresva mukati mekurarama, vanhu vakumutsiura, unoona pamwe achinyepera kubudirwa pakati pemhuri kuti vanhu vavhunduke. Vanenge vachiziva kuti une mudzimu, asi
paripo pavanogona kuresva kufamba, vanhu vanokudza kuti apa waresva kufamba, wotanga kubudirwa nhema, wotanga kudzova, wotanga kudini, kuti vanhu vatye, kuti vanhu vavhunduke. Vakuru havambovhunduke zvakaita seizvozvo. Vakuru vanoziva kuti aiwa uku kwakuda kunyepera uku kuti tivhunduke. Mudzimu wacho zvongobuda isakuda kurayira munhu, takuda kuudza munhu kuti aiwa izvi handizvo izvi, mudzimu ndobva tobuda ipapo. Hakuna mudzimu unongouya semhepo, mudzimu unouya nenzira dzinenge dzakanaka. Ko naurwa yekunyepera kubudirwa yakaipirei? Regai nditange pascenario 1 nescenario 3 dzandataura, dzemunhu asina kana mudzimu nemunhu ane mudzimu anonyepera kubudirwa. Kana uri kunyepera kubudirwa zviya kazhinji uri kutoti dare rekumusoro kumatenga ragara, zvaragara ndo zvaranituma nazvo izvi, asiwe kuri kunyepa. Dare rekumatenga rinenge risina zvaro kana kumbogara, usina kana kumbotumwa, usiri kana pamwe mugaro, kana pari pascenario 1 kana ndiri scenario 3, vasina kugara, vasina kukutumwa, asi wakuvanyepera. Zvakangofanana nokuenda kuvanhu kuti mambo vati zvakati, ivo mambo pasina chavataura. Regai nditaure kuvazukuru vanogona kuita zvekunyepera kubudirwa izvi, kuti zvine shamu mukati, nekuti hongu dare pega pega paunorinyepera richagara kuti ko muzukuru uyu atumwa izvi nani. Ko sei tichirega muzukuru, kana kuti muchirega muzukuru achidaro achitinyepera kuti tati zvakati isu zvatisina. Ndosaka muchiona kuti vanhu vazhinji vanonyepera kubudirwa, upenyu hwavo haumbofambi zvakanaka, upenyu hwavo hune matambudziko. Chero akazama chino nechino, zvinhu zvake hazvimbofambi zvakanaka, zvinongoperera mukuda kunzi ndine mudzimu asiwo usina. Vamwe vanenge vane mudzimu zvechokwadi, asi vachinyepera kuzobudirwa pano neapo. Wanyepera dare rekumusoro kumatenga, ndopaukona kuti pamwe kuzofambidzana nevadzimu vako kunonetsa, wozoti aiwa mazuva ano makope angu, pane munhu akaba makope angu, mazuva ano pane munhu akandivhara. Vakuru vanenge vafuratira, vakuru vanenge vapa musana kuti zvauri kutaurira vanhu izvo wakazvipiwa nani, wakazviwana kupi, nekuti unenge une ndaa. Vakuru havo vanoti chisi hachiyeri, musi wacharimwa. Unogona kubudirira pakunyepera kwauri kuita nhasi, unogona kubudirira pakunyepera kwauri kuita mangwana, asi mumwe musi, one day, vakuru vanoti gava rakadambura musungo. Aipa ndinozviziva kuti shamhu inotouya chete kana ukanyepera dare rekumatenga kuti rati zvakati iro risina kutaura, shamhu yako inenge iripo. Scenario 2, munhu anotenga mudzimu, munhu anenge atipa ngozi mukati mekurarama. Hazvina kumbosiyana nemunhu anenge akaromba. Kana munhu achinge atenga mudzimu, hazvina kusiyana nemunhu anenge akaromba, nekuti tati mudzimu iwoyo hausiwo unobuda, asi vanozogadza imwe mhepo paari inozobuda ichiita semudzimu. Munhu iyeye kazhinji anopedza mhuri. Ungada hako kutenga mudzimu, asi ziva kuti uchapedza mhuri, including vana vako vanopera nenhaurwa yekuti wakanotenga mudzimu, kana kuti wakanobvuta mudzimu, wakagona wakabvuta wakauya pauri, asi unenge usingabudi. Pachava nemhepo yausingazivi, hameno zimhepo iri rakabva nekupi, hameno zimhepo iri raive riri kupi, rauchada kushandisa mukati memusha menyu. Zimhepo iri richangoti mumwe musi ndakashanda pakakwana, ende kana mhepo dzakadaro dzakuti ndava kuda muripo, dzinopedza mhuri. Saka pamwe tinogona kunotenga mudzimu kana unobvuta mudzimu, toti tagona, toti tanatsa, asi ziva kuti zimhepo rawapinza mukati memhuri yava ngozi. Mozobva mukati memhuri muchinzi mune munhu akashanda mukati memhuri menyu akatsapiwa muripo. Vamwe tinogona kufunga kuti pamwe every time mushandi wokuti aive musevenzi, asi pamwe imhepo yakatengwa ikashanda basa rimwe rayakashanda mukati mekurarama, mukati memusha. Ramangwana mhepo iyi inogona kusumuka yave ngozi. Zvinonyanya kuitwa nevanhu vanenge vachida kurapa, vachida kubvuta mudzimu unenge wairapa kare, vanowanzobvuta mudzimu zvakadaro, asi mudzimu unozoita matare, mhepo inozoita matare, havasi vasekuru vaya, havasi mbuya vaya. Imhepo inenge yakatengwa
yakagadzwa. Tanga tichingotaura nhaurwa yekunyepera kubudirwa kana kunyepera kuva mugaro. Nhaurwa iyi ine matambudziko kumberi kwayo. Umqambisi, the African teacher, ndatenda.